Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Mukoma muone zvenyu. Madam, ndakatombovaudza kuti dai matsvakawo munhu wechikuru as in patainge tichiri kutsvaka mate. Saka ivo vakabva vati zvinotinetsei kutsvaka munhu wechikuru nekuti haukwanisi kuti ungochizo kumukontrola. Vakati vainge vachida kutsvaka mate wezera rechidiki. Fine mukomana, takambotsvaka tikatsvaka kusvika tazoneta. Then vakabva vachizongoita desperate because mwana anonetsa. Saka vakangoitawo desperate ndokubva vazongotaurawo nevamwewo madzimai avo vavanowirirana navo kuti madzimai vaya vange vachizovatsvakira munhu kulocation kwavanogara. Saka takabva tachizotanga kushandirwa namate wedu uyo watinogara zvekare naye. Saka anotishandira sastay in then anodzokera kulocation maFridays, but zvaizvezvi ava kutongogara 24/7 nekuda kwezvakazoitika pakati pangu naye. Saka pari zvino ndikutsvakawo advice kubvawo kune vedare renyu. Mukoma, handichaziviwo kuti pakadai ndozvifambisawo sei. So zvakaitika ndezvekudai mukoma, inini naye takazongokaruka tasika bonde rainge richitomborina kana kushandisirana dziviriro. Zvakangoitika very fast and mukoma nashi ndazobvuma kuti vanhu kana mukaita zvekubira-bira zveshuwa nhumbu inobva yabata, because ndakatovhunduka munhu achitonditi munozviziva here kuti makandimitisa. Ndikati ikako ka1 chete. Akabva ati so mukoma nashi munhu uyu atori nepamuviri. Mudzimai wangu hatozvizivi sezvo ainge ambori neboyfriend yake, but tichizonosvika pakunoita zvose izvozvo iye ari kuti hanzi ainge atondida ndokubva atorambana neboyfriend yake. Kunyange iniwo ndichizonorara naye ndakatoona kutoti there was a big difference. Aitorakidza kutoti munhu aiita sekunge ainge ava nenguva yakareba asina kumbosangana nemunhurume pabonde, zvekuti akatonditi iwe, how can you say kuti kana nhumbu yacho isiri yangu? Kwaingawani paya zuva ratakazongorara tose pabonde. Ndakatokuudza kuti zvandava nenguva yakareba ndisina kuziva murume pabonde hauzondikuvadzi here, sezvo sikarudzi yako yakakura ende tainge tisina futi lube, unozviziva iwe. Saka mukoma nashi zveshuwa munhu ndakati ndichinosangana naye pabonde ndakatoona kutoti zvedi munhu uyu kusikarudzi kwake uko aitorakidza kuti munhu ava nenguva yakareba asingachazivi chinonzi munhurume. So mukoma nashi ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo pari zvino. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo muchindipawo miono yenyu. Apa iyo nhumbu haisi kumira kukura, iri kukura mukoma. Saka kushaya kuziva kuti mudzimai wangu ndomuudza here kana kuti uyu ndokomutsvakira kwake here kwekuti ange achigara sematauriro ake ari kuti kana kuri kunzi mwana akazozvarwa tinofanira kuti tinge tichizoenda kumaDNA to prove to you kuti mwana uyu handina kumuhura. Please ndibatsirewo mhuri yeZimbabwe, musandituka please, because kunyange mukandituka zvinogoshandei, because ndakakanganisa. Kunyange mukandishora pane pandingazokwanisa here kudzokera kumashure and correct the wrongs that I have done. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Akomana zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi, inini ndinoda kureurura kuti apo pandakapindawo basa pane imwe kambani pandainge ndichiri kuZimbabwe, upenyu hwainge hwakaoma panguva yacho iyoyo. Saka ndo pandakabva ndazoenda
kune umwe murume wandaiziva kuti murume iyeyo aipota achibatsira vanhu but ainge asiri busy nazvo stereki. Mudhara uyu iye ainge achibva kuMalawi, saka ndakati ndaenda kwaari ndikabva ndati sekuru, zvinhu zvakandiomera sekuru, sezvamunoziva kuti kuyunivhesiti ndakaenda but ndiri kungofamba ndichitsvaka basa but kuti ndinge ndichiriwana basa zviri kunetsa. Saka kune promisi iriko sekuru, kana mukandibatsirawo ndinokwanisa kuzokubhadharai. Saka mudhara uya mukoma akabva azotora chimwe chitswanda chainge chiine mishonga yainge yakasiyana siyana, akabva anditi, muzukuru, inini ndinokwanisa kukubatsira but kwete kukubatsira chete, ndoda kukupa zvinhu zvekuti zvinozokubatsira kweupenyu hwako hwose. Mishonga iyi ichaita kuti unge uchizotanga mabhizinesi, uye zvekare panenge pachiverengwa vanhu vane mari, newewe uchazowanikwawo uchiverengwawo uchinzi une mari yakawanda chaizvo. Mukomanashi ndakabva ndazotarisa chibhasiketi chiya chainge chisina kana kumbokura, asi chainge chiine mishonga yainge yakasiyana siyana. Vakabva vanditi imwe mishonga yainge irimo yainge iri mishonga yekuti munhu kana ukazopfimba mukadzi, kunyange zvikanzi anenge ari mukadzi wemunhu, mukadzi iyeye haakwanisi kuti ange achizoramba. Uye zvekare mainge muine chimwe chigubhu chainge chiine mafuta. Vakabva vanditi mafuta aya anoshandiswa pakugadzirwa mafuta eLucky, vachiti mafuta acho iwawo ainge ari muchigubhu ndiwo ainge akatokosha, vachiti kana asipo mafuta iwawo munhu haakwanisi kuti ange achigadzira mushonga weLucky. So mukoma ndakabva ndazogamuchira zvinhu zviya, ndobva ndaenda nazvo kumba. Zveshuwa mukomanachi ndakabva ndazviwana basa. Ndakati ndawana basa ndikabva ndazotransfewa ndichibviswa muHarare, ndokubva ndazomboenda kumasvingo. Zvino ndakati ndichinosvika kumasvingo, pamba apo pandainge ndichigara, apo pandakazosangana nemusikana uyo akazova mukadzi wangu. Saka iye vabereki vake vainge vatori maelders kuchechi, uye zvekare naiyewo aifarira zvekunamata. Saka aiwanzokuti nguva iyaya yekuti ndinenge ndisipo pamba, anenge achiklina achitsvaira mumba mangu. Pose apo ndainge ndiine rimwe monaki rangu, ndo mandainge ndakaisa chitswanda chiya chainge chiine mishonga, ndisingadi kuti ange achizozviona kuti ndaiva ndiine mishonga yangu yandainge ndiinayo. Saka nerimwe zuva mukoma ndakabva ndati zvinhu izvi zvinokwanisa kuzondimakisa, munhu uyu ndinomuda. Mukoma ndakabva ndazongotora mishonga iya ndokubva ndazonoirasa. Ndakangonoirasawo musango. Pandakazodzokera kuHarare ndo pandakabva ndazoudzwa kuti muNdarabhanda vainge vakashayika. Iniwo panguva yacho handina kana kumbogara ndakazviisa mumusoro kuti zvinhu zviya zvandainge ndakapiwa, zvandainge ndakasiya kumasvingo uko, zvainge zvakatopanduka. Komanashi nerimwe zuva ndakatoti ndakagara, ndiri munhu wekuti kubva nekubvira handiko rari zvego. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutosvika kana kuma3 ndakangosvinura kudai. Saka painge paine rimwe movie iro randainge ndakoperwa muUSB neimwe friend yangu. Saka ndakatosara ndakatogara mudining room ndainge ndiri ndega. Mukomanachi ndakati ndakagara kudaro, ndo pandakabva ndazonzwa kuti door remukitchen rakavhurwa. Ndakatonzwa kutoti pane munhu akatokinura door remukitchen. Ndikati ko munhu akinura chibhagla bar nekuzokinura zvekare door remukitchen ambori aniko iyeye? Mukomanashi ndakaramba ndakagara paya, but hana yangu yakabva yachizotanga kurova, yakarova zvisingaite mukoma. Ndipo apo pandakabva ndazotanga kunzwa kuti mukitchen mainge muine vanhu vainge vachitaura, but vanhu ava vaitaura vachiita zvekuzevezera, vachitaura vachizevezera. Ndobva ndatanga kunzwa mafootsteps mukoma, but mafootsteps awa andainge ndichinzwa, ndakanzwa sekunge vainge vari vanhu vainge vakawanda vachifamba. Ndakaramba ndichiona movie area mukoma, ndopa ndakabva ndachizonotarira kudai, ndikabva ndaona kuti mukona medining room mainge muine kamunhu kainge karimo, kainge kari kapfupi mukomanashi. Kadhara kaya kakangoramba kakatarisana neni, ndokubva kanyangarika. Mukoma ndakada kuridza mhere, but ndakatadza kuridza mhere. Ndakangoramba ndakastika ndigerepo pasofa paya, ndokubva ndatobatwa nehope. Usiku hwose mukomanashi tunhu tuya twakandishungurudza. Kamwe ndokaiuya kobva kandirova kachiti, une shuwa iwe ungati siya musango? Une shuwa here kuti siya musango tiine nzara? Manje tine nzara isu tikuda kudya. Mukoma tuvanhu utu twakarara usiku hwose tuchibika sadza tuchiita sei? Mangwana acho makuseni mukoma, like mumba
mainge muine bhagidhi rainge rakazara rehupfu. Mangwana makuseni takamuka tikaona kuti bhagidhi riya rainge rakakamurwa rose, ende takati tichitarira kudai takashaya kuti hupfu ihwohwo hwainge hwakaendepi. Amai vakatopopota vachitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiine chimusikana changu chandainge ndakapa. Ndikati asi nhai amai, handiti ndiri kubva kubasa, mari ndinayo, pano handiti ndasvika muchichema muchiti hapana hupfu, ndikatenga. Handiti ndindatenga hupfu uhu, dai kwanga kuri kunzi ndinomwa musikana uyo wandiinaye, handiti ndingadai ndamutengera because mari ndainge ndiinayo. Kubva ipapo mukomanashi ndo pandakaramba ndichingoita maspiritual encounters, kudzamara zvinhu zviya zvatondiudza kutoti izvo zvainge zvava kutoda ropa. Mukomanashi ndakasvika pakuchekeresa imwe hanzvadzi yangu. Shuwa mukomanashi, kuchekeresa hanzvadzi yangu nekuda kwekuti ndainge ndawana basa kuEconet kuburikidza nemishonga iyo yandainge ndakapiwa naMundarabhanda. Nazvino zvinhu izvi mukoma zvinonditeverera kwose kwandaenda, zvinonditeverera. Hazvina kana chimwe zvacho chazvinombondipa kunze kwekungoramba zvichingondirangaridza kuti ipo paya handiti waida basa here, takakutsvakira basa. Ndakazongosvika pakusiyawo basa kuEconet kuya because ndaiona kuti rainge risingabhadhari. Ndambozama mukoma kuti ndinge ndichifamba, kuti ndinge ndichizvirasa zvinhu izvi, but upenyu hwakandiomera mukomanashi. Handiziviwo kunzoko kana kuri kunzi vanenge variko vanokwanisa kundibatsirawo pachena, vanenge vachizvida zvinhu izvi zvokuti vanongozvitora kubva kwandiri, kunyange zvikanzi vakazvitora mahara vozozvitengeserawo vamwe avo vanenge vachida kuzoromba nazvo zvinhu izvi, vachizozvishandisa muurombwa hwavo. Handitomborina kana problem, handichazvidi zvinhu izvi, but ndinoti kana ndikafamba vamwe vanondichaja mamwe maziko mari ekuti ndinotoshaya kuti mari iyoyo yose yakawanda kudaro ndingaiwana kupi. Mukomanashi, ndadetemba kana variko vanokwanisa kundibatsira, please ndibatsirei. Haisi nyore kuti une zvikwambo apa uri murombo futi, zvichingokushungurudza chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, anzi apa ndiri murombo, apa at the same time ndine tunhu twangu twandinatwo. Strange things indeed, they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu kana pari sepasocial media. Varume ndanzwa nekuvakokota. Ngomanashi, mari dzemadhata, vamwe vanonditumidzira mari dzekutoti nditotenga hembe nekuita sei. Saka advantage yandinoshandisa ndeyekuti murume wangu iye anoshanda sagadhi, saka nguva zhinji anenge achishanda panight shift, because night shift ndiyo inobhadhara kudarika day shift, ende vanotopa supervisor wavo mari yekuti munhu unge uchingoiswa panight shift because inobhadhara kudarika magadhi anoshanda night shift. Saka zvandinoita mukomana sezvo most of the times ndinenge ndiri ndega usiku paya, saka ndinotobhilivhisa munhu kuti I am a single woman. Saka ndinoti kana ndabhilivhisa munhu kuti ndiri musingle lady, then ndinobva ndachizotanga kukumbira mari kubva kune munhu uya ende ndinenge ndichitomuvimbisa kuti once kana tikagara tangowirirana chete, then unozonditumidzira mari kuti ndinge ndichizoya kuprovince ikoko kwaunogara. Ende kana ndikangoona kuti munhu wacho anenge achitaura neni anenge asiri muSouth Africa, ndinobva ndabloka same time. Asi vamwe baba vandakangotaura navo nenhamba dzekuUK, ivo vakakasika kuzviona kuti munhu uyu ane madhiri chete, because vakangonditumidzira mari ka1 vakabva vatongosiyana neni, vakatotanga kutondi blue tika. Koma ndo strategy yangu iyoyo. Ndinosangana nemunhu pangava pari paFacebook kana kuti paWhatsApp, ndobva ndatotanga kutozviita a single lady, munhu akarwadziswa in a previous relationship. Ndobva ndatotanga kutokumbira munhu mari dzema airtime
dzekuti tinge tichiita mavideo call nei. Then ndinozoti kana tapedza kuita zvemavideo call nezvema-airtime ndochizotanga manje kukukumbira mari ndichikuti ndipowo mari pane rimwe dress rangu randaona mutaundi randikuda kutenga. Then vazhinji vanonditumidzira mari because munhu anenge achitofungidzira kuti munhu uyu achazotoita mukadzi wangu. Izvo kwani ndakatoroorwa imi ende ndinotorova mari mukoma. Most of the times kana ndikakalculata mari yandinowana each and every day kana kuti per week ndinotobata mari inotosvika kuma 1.8 kana kuti kuma 2 point something mari dzandinotumidzirwa nevarume vakasiyana. Saka ndiyo confession yangu iyo mukoma yandiinayo. Ndangoti ndinge ndichingoreururawo. Murume wangu haatombozvizivi kuti mudzimai wangu ndo idzo dzaanosara achitsikisa, ende ndakatozviudza kuti mari iyo yandinowana handimbofi ndakasunungura kana sendi. Kunyange zvinhu zvikanzi zvaoma zvinenge imumba, ndinenge ndakangosungirira mari yangu ndobva ndazoitumidzira kuna amai, because amai ndakavaudza kuti mari iyi yandiri kukutumidzirai ndoda kuti munge muchiita zvine musoro nayo mari iyoyo. Munombozviziva here kuti ndatova nechigrocery shop changu kumusha, zvokuti kunyange zvikanzi nemurume wangu tikati tava kuenda paseparation, ini mukoma handitomborina kana problem. Ndinozototyira iye kuti apa tigere munyika yevatorwa, kana work permit haana, apa anenge achingoti kana akabata mari anenge achingospenda mari iyayi achindifadza, ndichitengerwa hembe dzinodhura nei asingafungira mangwana. Plus chimwe zvekare chinoita kuti ndinge ndichizvifungira remangwana ndechikuti inini naye murume uyu hatina vana tose. Saka ndakatongozviudza kuti pano pekuti munenge musina vana, kana sezvaainge akataura kuti tinofanira kuti tinge tichivaka musha kwavo, ndikati ndinozonogarako saani nekuti hatina kuita mwana tose. Ndipo paya pekuti munhu achingofa imba iyoyo unobva watoitorerwa. So mukomanashe, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section kune avo vanozviita kunge vanogona kujaja stereki. Ko dzenyu nyaya madi mauya nadzo dzoverengwawo pano, then uyo ari kuti ari holi iye ngave ndiye wekutanga kunditema nematombo. Vamwe venyu mune zvimwe zvivi zvinotonyadzisa zvekuti kana mukangondijaja paconfession yangu, umwe anokwanisa kukaruka arohwa nemheni naMwari, kana kuti pasi rinokwanisa kungovhurika munhu akamedzwa nepasi sezvakaitika mubhaibheri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.